Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263. Nhasi ndina Dedhi vandinawo varida kusheya nyaya yavo nemi mhuri yeZimbabwe. Dedhi makasimbei? Ndinofara mudika kuti wakadiwako. Ndiripo. Munokwanisa kuzivisa mhuri yeZimbabwe zviri kunatsa? Nyaya yacho yakati rebei bro. Zvairi nyaya hatingairegedzi yakadero. Tinongotambira zviripo zvacho. Zvazviripo zvacho inyaya yakatanga kare 2015 musi wa17 September pandakauya nchibva kubasa. Since ndakuziva zvangu kuti ndozviri kuitika kumba. Saka ndakauya foni yangu ndakaisa paroaming. Ndichida kunyatsa kunzwisisa nokuona kuti chii chokwadi nenhema ndedzipi. Zveshuwa ndikasvika ndakati was first ndakasvika mutaundi it was 3 o'clock vandatora taxi kuenda kumba. Ndikasvika kumba gadhi akanditambira. Pandakanoka gedhi. Pandabvunzwa kuti waridzi wemba. Zvikanzi wapo. Kana ari maFriday saizvozvo izvi hawawanzi kurara pamba. Waona kukamutswa amai wacho anova mbuya wangu my ex ndoti ndo amai wacho wakamuka gadhi akamuka housegirl akamuka newana tikataura alright zvawasipo ndakuenda kupolisi in case mangwana because zvatakapikira mukoti number 1 varotonoro kuti murugare nemumatambudziko tichange tiri tese. Saka kana takuti umwe ari kushava mari umwe ari kuita basa rekutora mari yacho achienda mumanight club nemaboyfriend andoona kuti munenge makufamba semukombi. Ndakasimuka ndikaenda kupolisi. Ndakaudza ambuya kuti okay ndakuenda kupolisi tononzwa kuti zvinomira sei. Ndikasvika kupolisi ndikaripota missing my wife. Wakati okay takukupa 7 days. Kubva ipapo mukadzi wangu akasara akafonerwa namai wacho. Zvikanzi murume wako auya saka uchati kudii. Akaona kuti madhiri ese adini apinda mvura. Afumuka. Yes. She never came back. Ndikanoita ndakapuwa kubasa 15 days kuti ndiyozogadzirisa issue yangu. I spent about 45 days ndiri muno ndichimbonzi kubhoera kwaana sekuru, ndombonzi kumasvingo, ndombonzi kugweru, ndombonzi kubhuruwayo kwaana tsano. Hapana, kwakuri kutandanisa nhunzi nedemo. Yes, because munhu angatoya head kudhara. Svika ndaona kuti no problem. Zviripo rega nditambire zviripo zvacho. Pandakazodzokera kubasa ndikanzi basa rapera. Ndikauya kuno futi again mwanga matove muna November. Ndagara kuno ndikaona kuti life haishaiti. Ndikandidzokera kubasa kutsvaga basa. Ndadzokera kubasa futi. Ndobva akasara akafaira mapepa ake ega nezvechitsotsi. Ndobva abudisa mapepa ake obva agrindwa. Handizivi kuti signature yacho akaiwana kupi. Up to now I'm confused because chandiri kuchemera muno muZimbabwe ijustice. Kuti dai paita justice mari handina but justice ngaive iri yevanhu wese. Saka pazvinhu izvi makawaniwo pazvinhu izvi? Handina chakawana, ndiri kungowana tuimba chete ndotya kandakapiwa. Handina motikari ndiri kufamba netsoka but I was having my T6 brand new car. Handina motikari izvozvo. Iye anga ane dzakewo dzaakaregister saka ndozviri kundishamisa kuti dzake dzaakaregister dzacho ndo dzaakapa inini dzaakazvitengesera futi ari yega iye. Handizivi kuti mari yacho akaisa kupi. Ko imba yakatengeswa here kana kuti chicha? Handiritombozivi. Iye ndiye angatogona kuexplaina kuti imba yakamira sei izvozvi zvakamira 1-1. Iye ndiye anotoziva because ndiye ane mani makiepo. Ini nenyaya yekuda kuteera mutemo ndosaka ndiri pano. Dai ndandisingadi kuteera mutemo it was so easy kuti ndiite violence kana kuita something. But nenyaya yekuda kuteera mutemo kuti justice ngaishande semashandiro ainofana kuita. But I still remember achitaura achiti azi kwaane new technology. Saka sometimes ndiyo new technology yacho yaari kushandisa yokuti zvimuchato unogurwa property igosheyiwa muasipo and wachiita zvavanoda. Handizivi chaari kugonda nacho maybe kuti pamwe handitozivi because pandaigara panze pacho wakasvika kupisa tende yangu semunhu akanga akumbira about 3 times kukoti achiti ndipiwe peace order. Major Street akaramba akati hatiti utipe munhu peace order achichema zvinhu zvake. Mupe zvinhu zvake asidunuke pagedhi mune zvakanaka. But paakaona kuti zvaramba that idea ndo paakazoplana yekuita sei yekuuya nevanhu vake akapisa tende yangu. Dedi uyo akapisa tende uyu ndiani? Iroja rake. Ishamwari yake. Ndo yaikumbira
iye pache zvake my ex wife ndiye aikumbira kukoti kuti dai ndapiwa peace order ndibude pagedhi handiti. Saka ndokuramba kwazvakaita, kuramba kwakaita Magistrate kuti hazviiti kuti tibvise munhu pagedhi usina kumupa zvinhu zvake. Tanga wamupa zvinhu zvake, murongedzere zvinhu zvake umupe, anoenda handiti. Saka paakaona zvaramba ndo paakazotumira vanhu vake kuti chindai munopisa tende. And I still remember that it was the 26 December 2023 pandakarowa gadhi handiti. Wanga uri musi wa26 ndikasungiswa ndikanorara ndisati ndaenda kuchitokisi. That woman akatotaura akati ndoda kuchipisa chitende chako ichochi because uri kutitadzisa kurarama zvakanaka pano. Kuzoti musi wa17 January ndozosvika mutende yakudini yakutsva 9 o'clock. Saka mutende pakabudawo zvinhu ndakamboona hapana chinhu chakabuda. Mapepa ndandinawo nanhasi, mapepa ndinawo. Ano mapepa andisingarari nawo imomo unless paita wanouya wachida kuti ndidini ndibudise mapepa, ndo pandaiuya nemapepa. Mapepa ndaimachafa somewhere, anga asingagari mutende. Saka iwo waifunga kuti zvese ndinazvo mutende. Chawakagona kupisa itumwewo tuhembe twangu, magumbeze, mamitiresi, mibhedha nezvimwewo izvi ndo zvawakagona kupisa izvozvo. Zvemapepa, mapepa nanhasi ndinawo. Mapepa nditori nawo, maoriginal papers chaiwo emba iya. Saka handizivi kuti ameno kuda pamwe kana wakuda zvawachataura. Ko vana vari kupi? Vana ndinawo. Wokupedzisira ndinaye akanyora form 6 last year. Ndinaye izvozvo aitofanira kunge akatoenda kuuniversity but I failed to raise money kuti aende kuuniversity. Ndikutotsvaga kuti dai ndakwanisa kumuitisa kana any chipati time kana chepa kuti aite any paper zvaro. But kana ndisina mari manje hapana. Wamwe wari kundipa advice kuti siya zvakadaro uende kubasa. Nyangwe ndikaenda to be worse because ndobva ndastroke. Hapana zvandichazogona kuita. Ende atombochiuke vanhu. Asi agara ndiro life yake iyo. Agarai munhu anoita kunge nyoka inozvara mwana yangu siya yakadaro haichengeti mwana. Makambozwa nyoka inoyamwisa? Huku ndiyo inochengeta wana. Nyoka haiyamwisi mwana, ndo mwoyo waainawo. Saka ndofunga inini ndakaita mistake, ndakanopinda kufamily isingapindwi. Saka izvezvi ndezvi muri kuita nezvei? Hapana, ndakatongogara. Kutongogara. Ndosaka ndichichemera kuti dai zvaibvira ruzhinji runokwanisa riri kumutemo, runozivawo nezvemutemo, wari magweta. What I need it's only kuti wandibatsire kuita mapepa zangu because mapepa yakuti umanyore uri wega umaendese kukoti hazvisi kuita. Hazviti. And wari kuti hanzi akalapsa because akanonokerwa akadai. Unoziva chitsotsi chiripo. Yes of course ndo chiri kushanda chacho. Saka dai at least ndine munhu anogona kumanyorawa taiti pamwe ainyorwa otumira ikoko. Iwo kumataredzi mhosva vari kumbotora sei nyaya iyi vakaita? Hapana. Vamwe vacho vanenge vakatodya mari zvavo. Wakatodya mari like ipapa tine yatiri kuendera kumbaro. Wakatonyatsa kutaura kuti dhedhi wako hausi kuona kuti akadzungaira. PP ndakamudyisa mari, mapurisa acho ndakadyisa mari. Chitarisa izvozvo ari kungotenderedzwa. Akasvika ipapo onzi uyai mangwana nyaya haikwanisi kuti ipinde because hatikwanisi kuchallenge high court. Ofuichi kwako kuri kutonyepa because zvinhu zvandaiclaima inini I was not complaining about zvinhu izvo. Ndaitoclaima zvinhu zvaakandishare iyi kuti ndakupa bhutsu iyi handiti. Saka ndoti bhutsu yacho yawandipa iri kupi? Haipo bhutsu yacho. And moreover ndakuchivhunza uri kunzi bhutsu wakaitengesa ndiwe. Pakaipa. Saka handichazivi kuti justice yacho iri kushanda sekutaura kwaakaita kuti kwaane new technology. Kuti ndiyo technology yacho iri kushanda kana kuti ari kushandisa mari semunhu ari kungoprija. Handizivi. Isu varombo tichangoiswawo tichangofutsirwa takasvinura udero. Nokuti hatina chatinobetsera. Nyangwe chaunotaura hachinzwiki. No matter you are telling justice yakamira sei, hapana. Akatora zvese. Zvese hapana because haisi hausi upenyu hwangu. Hausi upenyu hwangu. Chaakandisiya nacho chete. Chaakandisiya nacho upenyu hwandinahwo chete. But the rest zvese akatondiuraya kudhara because ipoison yaakasiya atondisira. Maybe akandisira kuti ndistroke kana kuti chi. Munhu aida kutongoisa poison but akatadza kuisa poison yacho. Muri mese munhu aimboshandawo here mukazi uyu? Haana kubvira atoshanda. Chaaitoita kutosara achichengeta vana. Vana vacho pachitogara house girl. Chake kwakuri kugara chete.
kutarisa kuti wamuka wadya here waenda kuchikoro here chete. Ndo basa raiita nanhasira. After that otora zvese. Ari kuti akapiwa kane koti. Makoti edu ndo asiri straight because ukatarisa kuti alright zvinhu zviri kunzi zvimwe zvacho akazvitengesa 2015 ne2014. It was before our separation. Muchato wakagurwa 2019 muna April. Ndiri kuPortugal. Saka kutaura kuti alright pakashare judge apa akambozviona here zvinhu zvacho kana kuti akangoita because anga meno angoona kuti zvino deserve kuti tipe uyu. Ndosaka ndichichemera justice kuti justice ngaite zvairi. I don't need the favor. I need the justice. Kana munhu aitora 30%. Yes, of course. Of course. Muri weZimbabwe ndofunga manzwa nyaya yatinayo inyaya inosirisa zvikuru. Kune vakuru vari kuona video rinoiri kana kuti vari kuona pachannel inoi. Tinokumbirawo justice kuti dead vedu wawane justice. Dead ndinokumbirawo mudzi muri weZimbabwe mashoko epezera. Hapana zvandotaura, ndongoti kune vanoda kubatsirawo vari kumutemo kwacho ngavabatsire waitewo chokwadi chakanaka. Nokuti tikadero zvokuti aziwewe hauna mari saka uchangofutirwa uri murombo wakadaro. Andioni kuti zvichiita kana vamwe vanondipawo maadvice but ini chandochemera kuti mutemo ngaumboshanda chokwadi noti zvekuti azi munhu anoiswa pa110 for 9-10 months achitsvagwa nepolisi ozoti awanikwa acharari mustoks ongoere mana akungoitwa kunge kuti ndi minister kana kuti ndi president kana kuti ndiani handichatonzwisisi. Saka kana iriyo technology yacho dai ichishanda kune muno muZimbabwe kumunhu wese ndaizvibvuma. Izvi zviri kuitwa izvi tisanyeberana kuti azi mangwana tozoti kune ngozi ayo but zvimwe zvacho ngatingotya kutora zvinhu zvisi zvedu chete.